Yo, what's up guys? This is Skylighter Sala aka Awesamboy. Yeah, nasi nikambobata madrums madrums. Inini madrums ndorowa futi. Munondiziva ndichirova music. Ndichita sei but madrums ndorowa futi. Kubasa ndokubasa. Mazia saka nombokuti bishana nomboti turu nombokupa inzwisa. Mazia ndakambobata madrums ayari 2 aya. Maximum ndoda 4 madrums but izvo ndine 2. Saka ndombokurovera 2 aripo iyoya. Yes aya. Titipe tinzwe. Wakaipa.